From by-elections House of Assembly in St. Mary's constituents by Ward 1. Station Banaba so far we are 69. Nikupereka mawira ari kuita maybe tichawana half of registered voters. Tinavo voters semaonorandrikei. Chandituma kunovhota ndezvekuti uya ane makore akaiswa zvakanga akakoromisa haana kuzombozviita zvakaporomisa. Tsvina, masweji tanzwa nayo. Izvozvi kumbamba pangu pandigere pakazara masweji. Ndakazoti ndaonana nawo masweji ndikati nhaimi uyaiwo kupi mumboonawo kwedu kumaraini kwedu kuisweji yega yega. Ndavhota muzukuru onaka ichi ndatovhota. Munhu mukuru akadai saka mafamba sei kwakusina laini here kwamaenda kunovhota? Inini semunhu mukuru ndaenda ndine macrutches ndine gumbo rinorwadza saka ndapiwa priority yekuti ndiende pamberi ndikavhota. Alright, sekuru saka mabatwa yenyu zvakanaka ma-elections acho muri kuaona sei? Ndabatwa zvakanaka. Pandasvika ndabatwa zvakanaka. Vamwe vanga vachiteerawo mashure mangu ndangoonawo vachibatwa zvakanaka. Hapana problem. Alright, saka constituency yamavhota iraye ndeipi? I-constituency ipi yekuno kuSt. Mary's? Inonzi St. Mary's constituency. Ward number? Ward number 1. Alright, saka sekuru chii chaita chakupushai kuti musimuke muende kunovhota? Chandipusha kuti ndiende kunovhota ndichokuti zvinhu muconstituency yedu yeSt. Mary's hazvisi kunyatsofamba zvakanaka maererano nevanhu vanga varipo vakavhoterwa panguva yapfuura. Vanga vachitisira zvinhu zvedu zvisingafambi zvakanaka. For example, tine kusagadzirwa kwemigwagwa, tine kusatakurwa kwakanaka kwemabhini edu, tine masoweji ari kugara akaputika. Saka ndinofunga kuti tikambovhoterawo mumwe akanga asipo panguva yapfuura, dzimwe nguva angavawo nokugona kuti simudzira zvichemo zvedu. Mavhoti edu afambawo zvakanaka kuti takunda. Asi kana takundwawo dzimwe nguva yanga ari panogona kudzokera futi. Tongoramba tichingova nedambudziko iroro. Saka zvamungada kumuudza iye wacho anga aripo kana akawina futi kana kuti achazoda kuuya, zvamungada kuudzwa imimi seSt. Mary's kuward 1 zvamuda kuitirwa ndezvipi? Unoona vanhu ava vatinosarudza vakatouya kwatiri kare vakataura kuti chii chamunoda kuti ndikuitirei. Iye akataurawo pachena pache zvake akandinoda kuti ndisimudzire constituency yedu pamigwagwa isina kugadzirwa, pakusatakurwa kwemabhini sezvandambokutaurira zvese zvichemo izvozvo akati anogona kuti batsira. But haana chaakaita? Asati aitika nokuti asati apinda muofisi. Alright. Taurai. Chishuwiro changu kune uyo atavhotera zuva ranhasi, candidate yedu yatavhotera nhasi. Handisi kuitaura nezita handiti? Candidate yedu atavhotera zuva ranhasi. Kana takunda kuti awina, tinoda kuti asimudzire nzvimbo yedu yeSt. Mary's constituency pane zvinhu zvandambotaura kuti migwagwa, kutakurwa kwemabhini, sewage, uyezve isesu vanhu vakura tava ne25 years dzatakanzi rent to buy. Dzimba idzodzidzi tinofanira kunge takapiwa matitle deeds. Tinovimba kuti iye zvichemo izvozvo sokumupa kwatakamuitira achazviendesa kuvakuru vanodhira nezvedzimba idzodzo kuti tiwane matitle deeds dzive dzimba dzedu. Isi tigongosangana chete nokubhadhara maretsi kwete kuti toramba tichibhadhara marent to buy, nokuti zvinezvi mari iri kutotinetsa mari yacho kuiwana mukore uno. Saka akatiisira zvichemo zvakati saizvozvo ndinofunga angatiitire zvakanaka. We wish him God to lead this election that he wins so that he can do our needs in a godly way. Like what has been happening previously to those who were elected. They were not performing to what they had promised us. They promised us falsely and they just had to. St. Mary's kana munzvimbo yeward 1 hatisati taona budiriro ye youth bank, asati taona budiriro
yeNational Youth Bank. Ipapo takumbirawo kuti vagone kutitirawo success yelife yedu isusu semayouth, a better tomorrow. Ndozvo zvatakuda, nekuti kukuisai paya kuitira kuti mukwanise kunge mune shanduko yeSt. Mary's munharaunda yatinogara isusu varidzi veSt. Mary's. Nyika inovakwa neamwene vayo, St. Mary's inovakwa neamwene vayo, CA inovakwa nesu isusu amwene vayo. Saka kuna amwene vayo ndozvichemo zvatakupiroche hurumende, MP, makansela novose vane zvigaro zviri mberi zvinotonga munyika ino kuti tinge tine success yamangwana nekugadzirirwa ramangwana redu kuburikidza nesewer, water nemaproject. Makansela edu isusu ndo anogona kugadzira izvi, ma-MP edu ndo anogona kugadzira zvipi izvi, hurumende ndo inogona kugadzira zvipi nemvura. Upenyu unotangira pamvura. Tisete zvirwere sewage yakaenda nemupipe mai. Ichokwadi ichocho ndozvo zvatiri kuchemera, kozita maproject a better tomorrow sewage diki. Upenyu hwedu hwakaurayiwa because hatina kunotsvaga basa kuindastry.